Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekidzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ine mukoma ndarohwa nenhamo, but mushure mekunge ndanyanyisa kutambudzika ndiri muno muSouth Africa, pane pandakazotaura nevamwe vatete ndikangoti vatete ava nevamwe bankuru ndo vega vasara mumhuri umo makazvarirwa baba vangu. So ndakazoti nerimwe zuva mushure mekunge vatete ava vatanga kutaura neni after a very long time, ndikati vatete ini chandakapara pasi pano pezuva handitombochizivi. Vakabva vati ko indava nai mwana wehanzvadzi yangu usadaka kundirwadzisa nekuti pavazukuru vangu vose ndiwe wandinonyanyisa kuda iwe. Zvekare waizviziva here kuti sekuru vako vainge vachinyanya kuda iwewe kunyange uchizosvika pakutumidzwa zita ravasekuru vako inhau yekuti vainge vachinyanyisa kuda iwe. Ndikabva ndati vatete, kunyange zvikanzi ndainge ndichidiwa nasekuru vangu, but I do not see mabenefit azvo. Ivo vakabva vazonditi zvimwe kuda iwewe kusatozvifarira izvozvo zvekuti wakatumidzwa zita ravasekuru vako ndo zviri kutokonzeresa kuti unge uchitambudzika matambudzikiro acho awo auri kuti iwewe uri kutambudzika nawo. Ndakabva ndazongochengeta mazwi awa mumwoyo mangu. Nerimwe zuva mukoma ndakabva ndataura navo zvekare ndikati vatete, ndinokumbirawo kuti mundiudzewo paishu iyi yasekuru vangu, because ini sekuru sezvamunoziva handina kana kumbogara ndakavaona kana kutoziva kuti vainge vakaita sei. Ivo vakabva vanditi nyaya iyi yauri kutaura nezvayo izvo haidi kuti tinge tichitaura nezvayo pafoni, but kana wada kunyatsokunzwa nezvayo nyaya iyi wadi wakwira wauya kuno kumusha. But nekufamba kwenguva mukoma, then ivo vatete vakabva vanditi zvekare vakanditumidzira imwe message vakabva vanditi mwana wehanzvadzi yangu, ndikuona sekunge iwewe hausi kuda kuti unge uchipfuma. Ndikati ko indava nai vatete, kungashaya munhu anganzi haadi kupfuma here? Ivo vakabva vati dai wainge uchida kupfuma paSouth Africa apo pauri pangaita mari kuti unge uchiuya kuno kumusha kwandiri. Ndikabva ndati matickets acho anongoitwa ma800 kuti ndinge ndichisvikako kwamuri. Then vatete vakabva vanditi saka unoreva kuti hausi kukwanisa kuwana mari inosvikawo kana pa1000 ungouya ndikuudze zvose zvandiri kuda kuti ndinge ndichikuudza, because inini kana ndikagara ndafa zvino uchazoudzwa nani? Vatete vakabva vangonditi in brief, mwana wehanzvadzi yangu, ndikuda kuti ndinge ndichikuudza kuti pane zvinhu zvako izvo zvatakasiyirwa nasekuru vako. Izvi zvainge zvichitozivikanwa nababa vako, but ivo amai vako ndo vakazoda kuzviita nhubu. Vakabva vati vana vangu havangagamuchidzwi izvozvo nekuti vainge vachibhilivha muna Mwari, but at the same time chavasingazivi ndechekuti Mwari wacho wavanobhilivha munaye, Mwari wacho mumwe chete. Saka zvinhu izvi ndakavabvunza kuti nhai vatete, zvimbori zvinyiko izvo zvandiri kufanira kuti ndinge ndichizogamuchidzwa zvainge zvimbori zvavasekuru vangu? Ivo vakabva vangonditi zvinhu izvi kana ukazvigamuchidzwa, kana pfuma unova nepfuma isingaperi kweupenyu hwako hwose, asi kana inini ukaona ini ndikafa usati wagamuchidzwa zvinhu izvi, ziva kuti uchasvika pakutambura zvekuti uchasvika pakudya nhoko dzezvironda iwe, nekuti ini ndini ndega ndasara mununuri wako. Saka zvanga zvichida kuti ini ndichiri mupenyu kudai tochibatsirana iwe neni nabankuru vako kuti tinge tichikugamuchidza zvinhu izvi uite mari usati wanyanya kuchembera. So mukoma, ndo message yacho iyo yandakatumidzirwawo ichibva kuna vatete vangu. Saka handichazivi kuti ndoite sei. Ndongotsvakawo here munhu angangondikweretesa 1000, because vakanditi as long as ukawana munhu anongokupa mari kana uchiti iwewe hauna mari, kana iwewe wasvika paground, then zvandichazoita ndezvekuti ndichabva ndazokupa mari wobva wazotumidzira munhu uyo anenge akupa mari. Ndakavati ko hazviite here kuti mungondipa mari naye vatete? Zvatinongoziva wani kuti imi mune mari, ko chingondipai mari ndikwanise kuuya kumusha nekuti ndatambudzika. Vatete vakabva vati kwandiri hazvigoneke kuti inini ndinge ndichikubatsira, iwe unofanira kuuya wega
tambura uchiuya. Saka ndo zvavakandiudza izvi. Zvino ndauya pano padare renyu kuti ndinge ndichipiwawo maadvices nedare renyu kuti ndoita sei pasituation yakadai, ndongotsvaka mari here faster ndobva ndaenda kumusha. Please assist me. Ndinotombopindwa nemwoyo wekuti ndinge ndichitengesa foni, nekuti ndine foni yanguwo iyo yandakabvawo mukutenga, but ndakatoitawo zvekutsanziridza A15 Samsung A15. Saka nedesperation foni iyi ndinokwanisa kuitengesa maybe around 1200. Ndinokumbirawo maadvices enyu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 45 years ekuberekwa. First born yangu yakabva mukutena 17 zvaizvezvi. Zvino mukoma inini naamai vemwana wangu uyu, mwana wangu musikana dangwe Rangu, tine machallenges edu awo atinosangana nawo. Saka ndakabva ndangotiwo regedzai ndinge ndichitsvakawo izvo zvinondifadza pfungwa dzangu. Ndakabva ndazopinda mune rimwe group ndokubva mazotumidzirwa mamwe malink. Saka ndakabva ndaona rimwe group rainge rakanzi Harare Hook Up Groups for Money. Ndokubva ndati regedzai ndinge ndichipindamo sezvo ndiri muHarare. Zvimwe kuda ndinokwanisa kuzosanganawo nemunhu anenge achida kungondibvisawo stress, no strings attached. Ndakabva ndapinda muya, but ndainge ndoshandisa dzimwe nhamba, uye foni iyi yandakatenga inotongogarako kubasa ikoko. Zvino ndakati ndaisa rimwe line, ndaisa rimwe WhatsApp, ndajoina paya, ndokubva ndataura naadmin ndikabva ndati iniwo ndiri pakutsvaka munhu wekuti ndinenge ndichingoita naye relationship iya yavanoti no strings attached. Iwe unenge une upenyu hwako, inini ndiine upenyu hwangu, chinenge chichingoti sanganidza chete ibonde ratinenge tichiita. After bonde then umwe noumwe obva aenda kwake, nokufonerana nokuitana sei. Tinongocommunicate chete through the admin kana tafunga kuti tinge tichimbokwenyana. So admin vaya vakabva vati it is cool, semunhu anoziva zheti rake. Ndakabva ndanzi kuti ndirambe ndiri mugroup umu ndichipiwawo at least mahookups awa. Zvinotoda kutoti ndinge ndichibvisawo mari pamwedzi. Subscription fee yacho yaunobhadhara pamwedzi kuna admin, unobhadhara $10 kuna admin kuti unge uchiva muhookup group imomo. Zvekare ende hazvinei nekuti unenge uri murume kana kuti munhukadzi, mose munongobhadhara $10 iwawo. Zvino admin uyu nekutya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzongoyanikirwa mapictures angu pasocial media, zvandakaita ndezvekuti ndakabva ndazongoendawo kunana Instagram ndokubva ndatanga kungotorawo mamwe mapictures eumwe muchinda uyo wandakadzidza naye, ndichingoposta ndichiita sekunge ndini. Ndakati ndaposta mapictures awa kuburikidza naadmin, then admin akabva azondiudza kuti kwainge kuine vanhu vaviri avo vainge varatidza kuti vainge vari interested. Saka akabva andiudza kuti pavakadzi ava vaviri vainge varatidza kuti vainge vari interested kwandiri paiva neumwe mukadzi uyo ainge aine makore 36 zvekare neuyo ainge aine 17 years. Ndakabva ndati shuwa ndingasarudza munhu ane 36 ndichisiya ava vachiri dzinotemwa dzichibuda ropa. Ndikabva ndati aka kamu 17 year aka ndo kandinoda. Ndokubva ndati zvimwe kuda kana ndikambotamba nako kamu 17 aka kanokwanisa kundimutsiridzawo mafeelings angu zvose nekundidzisawo muviri wangu. Mukoma ndakabva ndati aiwa ndada uyo ane 17 even though I had not yet seen the pictures. Zvino ndakabva ndazopiwa mafone numbers. Iniwo ndakati ndichitarisa mafone numbers I never thought kuti awa ainge ari mafone numbers emwana wangu dangwe Rangu uyu, because ainge achitoshandisawo a ghost account paWhatsApp. Mukoma takabva tatanga kutaurirana paya, iyewo ndichimutumidzira sikarudzi yangu naiyewo
ainge achinditumidzirawo sikarudzi yake zvikare nemazamu ake kuzotonosvika tichitoitisana bonde tiripo pamacalls iwavo, nekuti taingoitirana bonde redu pamacalls ewhatsapp tisingaratidzi zviso zvedu. Zvino mukoma nguva yakazoti yasvika yekuti tinge tichisangana, iye akabva azondiudza apo paainge achida kuti ndinge ndichizomupika up ndokubva ndadhiraivha ndikaenda kuya. And the fortunate part about it was inini ndini ndakazotanga kusvikapo paareas pipeline ndokubva ndapaka nekwainge kwakaita sechekure mbichana, ndokubva ndazochitanga manje kufona ndichimubvunza kuti iye ainge aripi, inini ndichipretenda sekunge ndainge ndichiri munzira ndichiuya. Mukoma ndakati ndafona ndichafona, ndokubva ndaona kuti mwana wangu uyo apa zvaainge akapfeka zvacho mukoma ndo zvakabva zvandirwadza. Ainge akapfeka kamwe kadresi mukoma kaya tuya tumamini dress twavanoti tunongotangira patukakagumira apa kumusana kwose uko kwainge kusina kana chinhu, zvakandibata zvikandirwadza. So I thought kuti maybe this was a mistake, ndokubva ndamuti ndinokumbira kuti unge uchinditumidzira picture rako so that I won't miss you. Mukoma mwana wangu akabva anditumidzira picture rake ndokubva ati kikikiki very sorry kana kuri kunzi I will disappoint you. Ndokubva ndatoona ari mwana wangu musikana uyo ainge akazvitora mapictures ake akashama achangobuda mukunogeza achizvitora mapictures ari pamira. Mukoma ndakabva ndaonera mwana wangu musikana akashama. Ndakati ndaona zvose izvo ndokubva ndakomuti sorry to disappoint you but I have to rush somewhere else. Ndokubva ndatodeleta WhatsApp iyaya zvekuti iye I am pretty sure kuti on her side zvinhu zvekuti zvinogara zvichingomunetsa kuti ko munhu uyu akazongomudhampa just like that, what happened. But mukoma iyi ndo yandakasanganawo nayo, zvinova zviri zvinhu zvekuti nanhasi uno zvava kundiafekta mupfungwa dzangu, nekuti inini nemwana wangu takasvika pakuitisana masturbation pafoni nevideo call, tikasvika pakutonakidzana pafoni tichitonakirana. So I don't know kuti what am I supposed to think about my daughter, nekuti now ndava kuti kana ndakamutarisa handichamuoni like the way that I used to see her, because ndava kutoziva kutoti zamu rake rakaita sei, sikarudzi yake yakaita sei. It is just that iye haazvizivi kuti inini ndini uya murume uyo waakamboita naye hook up. Please assist me nema advices, ndichange ndichizotevererawo mucomment section mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi saka vamwe vanhu vari kuita mari, hanzi mugroup iri rema hook up hanzi unobhadhara $10 a month subscription. So which means kana group iri kana rine vanhu 380 umwe nomumwe achibhadhara $10 kune vanogona maths 10 times 308 $10 times vanhu 308 imari iyoyo per month. Ko kana uine 4 magroups akadaro. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyu mukomanashe ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 30 years ekuberekwa, ndine vana vangu vatatu. So mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so. Iniwo zvangu ndakafirwa nemurume wangu, mushure mekunge ndafirwa nemurume ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa kunova kuri kwandiri kuraramira ndiri. Saka ndakambotanga ndichashanda semusikanawo webasa, but dambudziko rakazoitika nderekuti bosi vangu vakabva vazotanga kundibata chibharo vachinditi wakanyanyisa kunaka. Saka kuti ndirambe ndichivashandira bosi vangu ava ndakabva ndaona kuti zvaikwanisa kuzondipa maproblems kumberi uko. Ndopa ndakabva ndazoramwa basa paya. Ndakaramwa basa ndiri very desperate, and I think kuti kubatwa chibharo uku kwandakaitwa nabosi vangu kwakabva kwazondipa munyama, because akapaiva nomumwe musikana uyo wandainge ndava kuwirirana naye. Musikana uyo akabva azoti kwandiri,
haudi here kuti tinge tichiita mari? Ndikabva ndati ndinoda kuti ndinge ndichiita mari. Akabva anditi handei kune imwe pati. Takabva tazoenda kupati kuya tiriko kupati ikoko ndakabva ndazoapproachewa nevamwe baba, and to my surprise baba ava ndakabva ndazofind out kuti ivo vainge vatori muZimbabwe but vasingadi kuzivikanwa kuti vainge vari muZimbabwe. Baba ava vakabva vazoti vainge vachida kurara neni. Mukoma ndakabva ndazobvuma paya because price yavo yainge yakanaka. Takabva tazoenda kumba kwavo. Tichinosvika kumba kwavo baba ava vakabva vandipa kamwe night dress kainge kakaita jumpsuit kekuti ndinge ndichipfeka. Saka night dress aka waiti kana wakakapfeka kudai minyatso yemazamu ako anenge ari panze. Zvikare pasikarudzi apa painge pakadesignwa kuti sikarudzi yako inenge ingori panze. Vakati ivo ndo zvinova attracta izvozvo zvekuti vange vachindiona minyatso yangu iri panze zvekare nesikarudzi yangu iri panze, but the rest of my body covered by that jumpsuit. Takabva tatanga kuita bonde. Zvino mukoma takati toita bonde kudaro ndo pavakazongokaruka vanditi nga ndokubva vandiruma munyatso wangu. Vakabva vaapologize vakabva vanditi it was just a mistake. Takabva tazorara paya but munyatso wangu wakabva watanga kurwadza mukoma. Ndaita sekunge munhu ari kubayiwa kunzi jujujuju netsono. Ndaiti ndikamuka kudai ndikatarisa ndakatombozama kusvina ndichiti zvimwe kuda pamwe pane ropa riri kuda kubuda but hapana kana chainge chichimbobuda. Mukoma mangwana acho makuseni by the time baba ava pavakazondipa mari yekombi ndava kudzoka kumba kwangu ndo pandakabva ndazoona kuti munyatso wangu wainge wava kuzvimba. Munyatso wangu mukoma wakazvimba zvekuti wakasvika pakuzara hurwa. Ndokubva ndazoenda kuchipatara ndikabva ndanzi ndine breast cancer. Izvezvi mukoma ndakabva mukunobviswa rimwe zamu rangu 1 and the doctor avo vakaperforma this operation vakabva vati kwandiri unfortunately there is a higher probability yekuti I might lose my second breast. Zvino mukoma naye ndikanzi ndabviswa mazamu ose. Apa kubviswa kwandakaitwa zamu iri pakabva pasara chivanga mukoma chekutoti kana murume ndichiita bonde ndinototi ndinge ndichidzima light because tikaitira bonde mu light anenge oramba achingotarisa chivanga ichi chiripo pachest pangu because pakabva paita sort of like gomba. So zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinobva zvaita kuti ndinge ndichinyara. Apa ndinotoraramiswawo nekutengesa muviri wangu. Zvino kana ndikazonzi handisisina mazamu ose ndinenge ndichatarisika here? Apa I can even feel kuti munyatso wezamu rangu rekuright it has become so sensitive zvekuti kana kugumwa so nebra mukoma ndinenge ndonzwa kurwadziwa zvisingaiti but hazviitike at all the times. Zvinoitikawo apo nepapo. Handiziviwo kana muine vamunoziva vanokwanisawo kundipa mishonga wacho wekuti ndisazoluza my other breast. Konaimi zvandichiri mudiki ko kana ndikazosangana neumwe murume achazoda kundiroora munongozviziva kuti hakuna murume asingadi kuzvarirwa no matter what, and I always punish myself mupfungwa dzangu kuti dai ndisina kumbogara ndakaramba basa zvimwe kuda zvingadai zviri nani. Please kana mukazopostawo nyaya yangu ndiziviseiwo ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pakaipa yo hanzi ndakachekwa rimwe breast rangu. Apa doctor vakanditi there is a possibility yekuti ndinokwanisa kuitwa zvikari imwe operation ndobviswa rimwe zamu rechi2 because the cancer is spreading. Naimi kokana cancer iyi ikazonzi yaspreada yava pamuromo obva wanzi unofanira kubviswa muromo then what? Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. What a sad story.